results are 2023 elections munawe. Alright, takataura tikati according to meeting yatakaita 2022 ichitanga ndakabudisa message yo ndikati hapana kugarirwa pasi inonzi political change structure in Zimbabwe, saka zvazviri zvichakondinya zvakadaro hatisati tagara that one. Katazogara richakudzai, saka ZANU regai rambe ichitonga. Imimi hamuna kurwa hondo vanhu, regai vatonge ndovakarwa hondo, vanoziva zvavakarwira hondo, regai vatonge, musarwadziwa, hamuna muenda musango imimi maopposition ari paya, saka regai vatonge. Kana isu tazoti zvapera, tisu takati vabatsira kuti vahwine hondo kuti vatonge the ZANU PF, vakaiswa naMwari, ma leadership the chosen by God and removed by God. Hamusimi munovabvisa, saka harisi basa renyu. Namatai, muri kuita basa risiri renyu, harisi basa renyu rekubvisa mapati, harisi basa renyu rekubvisa ma-president. Leaders are chosen and removed by God, saka harisi basa renyu ramuri kuita. Endai munoita basa renyu munamati, basa rekubvisa nekuisa ma-president ndera Mwari, saka hatina kuita that meeting, saka hazvipo. Vakaiswa pakaitika hondo yakaitika nema-Britons vakaiswa, enda basa repatika the political structure yekuti zvichinjwe, saka vanhu chimboendai munonamata, musada kutinetsa vanhu. Chimboendai munonamata, musada kutinetsa, nekuda kubvisa ZANU PF yakaiswa naMwari, kana Mwari vachabvisa vega futi, saka vanhu itai zvokunamata, kungosiyana nezvisiri zvenyu, harisi basa renyu rekubvisa mapati, rekubvisa ma-president, zvinoitwa naMwari. All opposition leaders and their followers, this is a message for you. Zimbabwe Election Commission, you are preparing for elections and the ballot boxes and what have you. It has been confirmed by Prophet Madungwe that ZANU is not going anywhere. Explain. Prophet Madungwe does not hate any part or anyone, or is not subjected to any party. I don't support any party. I support my boss, God. I just I save my boss. I'm here to please my God. Full stop. I choose Wanamari and Zatungi Namari fine, and I do not protest or say kana kuti ndingi dai zvaitwa kazvokuti ndinochuzoka ndaizvisaini kana hama yangu ndozotoka ndofamba nemotakiti so zvinochuzwa naMwari, it's not in my hands, saka I please my God, zvinodiwa naMwari ndizvozvo final.